chimwe chimwari. Regai nditi mangwanani ano. Kana uchida kuona hasha dzababa. Svedera padhuze namukadzi wavo. Unonyatsokuona kuti baba vanopenya. Vari vane jealousy. Vari vane jealousy. Nekuda kwekunamacho. Havadi kusanganiswa. Kana wafunga zvepresence yaMwari. Rega kusanganisa zvinhu. Ramba wakatarisa kwaari. Anova muvapi namukwanisa kutenda kwedu. Muzita raJesu. Haleluya. Mwari ngavatibatsire. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Ngavachitifudzira mberi. Kunamata chifananidzo kwakawidza hasha dzamwari. Ndokubva vati kuna Mozisi, handichaendi newe nevanhu ava nekuti vane mwoyo yakaoma, vane mitsipa yakaomarara. Zvoita sekuti Mwari vari kusundira Mozisi kuti iwe chienda nevanhu vane mitsipa yakaomarara. Nekuti ini ndikaenda navo ndichasvika pandichavaparaza. Ndinofara naMozisi anotaurirana naMwari. Anoti aiwa Mwari, kana mukaparadza vanhu ava vanhu vachati chii? Rega ndikutaurire mangwanani ano. Mwari vane hanya nevanhu yedu yekuti kana tichiparidza toti handina basa newe, ukabude kunopinda vamwe chaini. Mwari vane basa nevanhu, newewo ivane basa nevanhu. Muzita raJesu. Haleluya. Pachaverengesa kuna Exodus chapter 33 pavhesi ya 14 ndopatiri kusvikiswa nenyaya. Mozisi achitaurirana naMwari. Mwari vanoti my presence will go with you. Ndatarisa word rinoti my. Word rinoti my. It's a first person single determination. First person single determinator. Rinangotaura kuti associated with me, related to me, belonging to me. Saka Mwari vari kuti presence yandiri kutaura ndeyakuini Mwari. Haisi yaMozisi, haisi yapastor, haisi yamai pastor, haisi yako iwe, haisi yapresident, but ipresence yaMwari. Mwari ngavatibatsire vasvike pakutiitira zvakanaka. Ndatarisa word rinoti presence. Rina madefinitions akawanda, but ndichabata mashoma. Patiri kushumirana muzita raJesu. Haleluya. Word rinoti presence rinongoreva effect or a condition of being present. Kana ndiri muklasi ndikadeedza mwana ndikati tanyaradzwa Zvahera, anoti present teacher, zvichiratidza kuti tanyaradzwa. Ari pakati peklasi, ari muklasi imomo. Kana Mwari vachiti my presence will go with you, ari kutaura kuti ndichaenda newe, ndinofamba newe, ndichaenda newe. Kunyange ukapinda nemumvura zhinji,
tasvika pakutitira zvakanaka tinoimba tichiti Jesu ari pano iye ari pano mangwanani ano tinzwa kuti Jesu vari pano Jesu vari pano iye ari pano muzita raJesu haleluya Mwari werugare vatitire zvakanaka Mwari werugare vatipfudze mberi muzita raJesu haleluya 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 Amen. kana tiri mupresence yaMwari Nxa sisebukhoneni bukaNkulunkulu tinenge tine advantage siyabe sine advantage. kana kuri kubhora Nxa sisebhoreni vanotaura nezvehome advantage bakhuluma ngehome kana highlanders ichitamba nedynamos ibhosi ihlala iri kubaba field bese BF highlander ine home advantage ibhoso ine home chinoita kuchiite home advantage zibe nehome advantage chii kuyini highlander iri paground ibhoso yayakajaira highlander iri paground yaine masupporters yaphela ama-supporters khona ikwazina muri kuchiya apo khathesi muri kuchiya ameni lithi muri kuridza muridzo Lichaye you are cheering me up muri kundipa mazvabuzani kuti famba maizvavayera famba maizvavayera and I am preaching I am preaching in the name of Jesus Mwari ngavatitire zvakanaka AFM of Zimbabwe tinofamba naMwari tinofamba naMwari hatifambe tiri tega hallelujah hallelujah God is saying I am at your disposal ngikhona kuwe khonapha just a call away ungangifonela nje umbizi kufonela Mwari ukufonela uNkulunkulu line laMwari harina network busy ilayini kaNkulunkulu ayina network busy line laMwari harina call is being activated ilayini kaNkulunkulu ayina call being activated line laMwari ikhonapho ucingo lukaNkulunkulu semuntu wemagudwani khonapho iphapho Mwari vanobva vakunzwa uNkulunkulu uyakuzwa haleluya egama likaJesu haleluya egama likaJesu pana mumwe mufundisi anofarirwa nemwana wangu kulomnye umfundisi othandwa umntanami akaadvertisa tichitanga pamufaro advertise siqala akati zvine vhesi zvandinoparidza zvine vhesi zvandinoparidza muzita raJesu haleluya Mwari ngavatibatsire Mwari ngavatipfudze mberi uNkulunkulu asihlulisele phambili Yesu haleluya egama likaJesu tina Emmanuel silo Emmanuel God with us inkosi nathi God with us inkosi we nathi fear nothing asesabi lutho we fear nothing asesabi lutho muzita raJesu haleluya Jesu glory be to God udumo kuJehova muzita raJesu haleluya amen kuna 2 Timothy chapter 1 ku 2 Timothy chapter 1 verse ya 9 ku verse ka 9 part A yacho part A yakhona inoti iyo ithi yona who so easily beset us and he has saved us and he has saved us and we run with patience called with a set before a holy calling takadaidzirwa sabizelwa ushumiri hutsvene ubushumayelo obungcwele bhaibheri shoko raMwari rinobva rati iBhayibheli ivai vatsvene ibani nekuti ini ndiri mutsvene mina ngingcwele kana tiri mupresence yaMwari sisebukhoneni Mwari bukaNkulunkulu havadi tsvina uNkulunkulu kafuni ingcele Mwari havadi tsvina uNkulunkulu kafuni ingcele
Hallelujah. God's presence enables us ukuthi sibe ne-relationship naye. Ndinagona kuba ne-relationship nababazwa bayena. Ndinagona kuba ne-relationship nebana bangu. Ndinagona kuba ne-relationship nabosi bangu. But ndisina-relationship yakanaka namwari. Mabona leno ndiri kuti let us have a relationship namwari wamasimba ose. In a relationship panofanirwa kuita trust. Kana pakashayikwa trust panoita kufungirana. Kana pakashayikwa trust panoita kuti ukaona vaseka wafunga kuti vanoseka ini. Ukaona vataura wafunga kuti vanotaura ini. Because hapana trust. But mangwanani ano AFM of Zimbabwe, let's have trust. Let us trust in the Lord. Let us trust in the Lord. Funza Abraham atrustwa namwari. Naiye atrasta wamwari. Mwari vanoti handingavanziri chunhu ichi shamwari yangu Abraham. Vanoenda kuna Abraham vanoti ndafunga kuparadza Sodhomu neGomora nekuti kunyangadza kwavo kwasvika pachigaro chavo. Mwari vakatrasta Abraham. Vangakutrastawo here mangwanani? Vangakutrastawo here mangwanani? Muzita raJesu. Hallelujah. Funza Job. Job ari panyika. Denga riri kugara dari. Satani ariko ikoko. Mwari vanoita kudada naJob kuti wamboona here mudikani wangu Job akatendeka anozenga zvakaipa. But taita kereke inoda kuita head on nechivi. Oti haiwa ndinavasikana vananyatsokumira akati haini ndinozvigona ndinogona kukunda but unakundikana nekuti iwe unangoziri mupresence yaMwari. Mira mupresence yaMwari muzita raJesu weNazareta. Mwari ngavatibatsire. Mwari ngavasvike pakutiitira zvakanaka. Tinaye Jehovha vanorwa hondo dzedu. Tinaye Jehovha vanorwa hondo dzedu. Taimba tikati hatidzitya hondo dzedu nekuti dzinokundwa neni. Anokukundira hondo ndiJehovha. Haukundi wega iwewe. Bhaibheri rinoti iro, it is not by power nor by might but by my spirit that this mountain shall be removed. Muzita raJesu. Hallelujah. Mwari werugare ngavatikomborere. Mwari werugare ngavatiitire zvakanaka. Varambe vachitifuudza mberi. Muzita raJesu weNazareta. Hallelujah. Amen. Thank you Jesus. Makanaka Jesu. Ndambotaura ndikati nhau yekunonoka. Ndikati kunonoka kwavanhu hakusiko kwaMwari. Being late does not mean denial. Kana ukanamata zvikaita kunge zviri kunonoka hazvirevi kuti Mwari varamba. It's just saying be patient. Be patient. Tina dambudziko revanhu vasingagoni kumirira. But kana uri presence yaMwari you stand still. Bhaibheri rinoti be still and know that I am God. Muzita raJesu. Hallelujah.
ngatibatsire. uNkulunkulu Mwari asisize ngavatitire zvakanaka uNkulunkulu asenzele muzita raJesu. Egameni likaJesu. Haleluya. Presence yaMwari ubukhona bukaNkulunkulu inokuita set iyakwenza above others. iyakubeka phezulu Presence yaMwari ubukhona inokuita bukaNkulunkulu set iyakubeka above others. phezulu abanye bonke Elijah uElijah anonamata uyathandaza anoti mvura ngairege kunaya uyathi izulu malini for 3.5 years. for 3.5 Ndakubva years zvaitika saizvozvo. wayenzakana njenganjalo 3.5 years dzapera. 3.5 years Anoenda anonochallenge avo uyahambe challenge wabo nemaprofita 400 namaprofeti abava. abangu 400 Kurumatira dzimwe nguri haribatsire. Vechishona vanoti mbeva zhinji hadzina marishe. abesishoneni bathi amagundwana amaningi haana mlindi Uri one ari ega. uyedwa Inodeedzwa nevakomana vemuchovha ebizwa ngabafana kuti ndinode bemuchovha. one ari ega. Ari serious. Ari kuda kuenda. Uri one ari ega. Uwedwa. Unoita set above others. uyaphakanyiswa phezu kwabanye bonke Elijah uElijah anoti vana vaIsraeri uthi abantwana bakwa-Israyeli neweAbhu lawe abo nemi maprofita Nani abhaya maprofeti hati abhaya. tinosangana kugomo. asambheni sehlangana entabeni Vasvika kugomo sebefika entabeni anosvika paanova pachance uyafika lapho abanika ichansi yekuti havazombokompleni ukuthi kuti haiwa watipa nguva diki. ukuthi hayi usinike Anova panguva yese uyabanika ithuba anoti lonke. deedzai bhari wese. uyathini bhari Kana wena Mwari anopindura nemoto uNkulunkulu obiza ngomlilo iye ngaanamate. yena akakhonzwa Unoziva Mwari vedu vanoita manyukunyuku. uNkulunkulu wethu Kana uchiziva mhando yaMwari waunonamata ukuthi uNkulunkulu bani unoita kupoza. uyenza Vamwe ukuziphatha vakataura kuti abanye bakhuluma kudzidza bathi kunenge kudada. ukufunda mwani Kana uine Mwari unoita kunga uri kudada. uyenza ingane uyasigaza Muzita raJesu. Haleluya. Jesu Elijah atori mahours akawanda. uElijah kathathanga amahora amaningi Anongodeedza Mwari wake. uyabiza uNkulunkulu Mwari wakhe. wapindura nemoto. uNkulunkulu aphendule ngomlilo Elijah was set above uElijah others. wafakwa phezu kwabanye bonke Hallelujah. ngegama likaJesu Tina Gideon. siloGideon Gideon anoti achirwa hondo. uGideon yathi esilwini Anaona kuti zuva rakunodoka. uyabona ukuthi ilanga Anoti selisiyatshona Mwari uyathi uNkulunkulu chimbomisai zuva. awumisa ilanga Mangwanani ano. Sasa. Ndiri kuda amai. Ngifuna Ndiri umama. kuda baba. Ekuseni Ndiri umama. kuda musikana. Ngifuna unkazana. Ndiri kuda mukomana. Ngifuna umfana. Anoti zvakwa zvisati Ojoba zvaita. ukaenda. Jehovha imbomisai Jehova zuva. awumisa ilanga Zvakwa zvisati zvaita. Ojoba ukaenda. Jehova imbomisai Jehova gore. awumisa ilanga Haleluya. amen Mwari verugare vatitire zvakanaka. asenzele kahle Hatisi kuda ma-ordinary Christians. asifuna amaKristian Hatisi kuda ma-ordinary Christians. Asifuna ma-Christians Tiri kuda ordinary. ma-Christians ari extraordinary. ma-Christians ari Ma-Christians extraordinary. ari extraordinary. Ama-Christians Muzita ordinary. raJesu. Haleluya. egameni likaJesu Mwari ngavatibatsire. uNkulunkulu Mwari asisize ngavatitire zvakanaka. uNkulunkulu asenzele umusa. Muzita raJesu. egameni Haleluya. likaJesu Hatigoni kutaura presence yaMwari asenelisa ukukhuluma tikasiya Jesu Kristu. singachiya uJesu Kana Kristu tikasiya Jesu Kristu singachiya uJesu hatisi Kristu kunyatsokutaura asikhulumi kahle pamwongo wepresence yaMwari. kamtshweni wepresence Jesu vakapiwa zita uJesu riri pamusoro pemazita ose wamagama onke rinoti every knee elithi lonke shall idolo bow, lizakuguqa. every tongue Lonke shall ijini confess. sizakufakaza Chero masatanisi asingadi panguva ino, Sathane but at the mention of the name Jesus, every knee shall bow, every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord. Muzita raJesu. Haleluya. Amen. Mwari ngavatibatsire. Umlimi asenzele Mwari kahle. ngavatitire zvakanaka. Muzita raJesu. Egameni likaJesu. Presence yaMwari Ubukhona bukaNkulunkulu inongoreva kuva focused. itsho ukuba focused. Definition yandakawana I-definition
Definition engayitholayo. Inathi iyo. Ithi yona. Be focused. Akube focus. And not distracted by irrelevant thoughts. Ungaphanjaniswa ngama-thoughts angelanjani. Hallelujah. Mumwe anotobva pauvepo hwaMwari. Omunye yasuke ebukhoneni bukaNkulunkulu. Nekuti apakurirwa nyama 1 piece 1 yenyama. Iphisi eyodwa yenyama. Mumwe anotobva papresence yaMwari. Omunye yasuka Nekuti awana mumwe munhu apichatend panzvimbo pake. Mumwe munhu anobva papresence yaMwari. Nekuti akaisirwa sabhuku chechi. Mumwe munhu anobva panzvimbo papresence yaMwari. Nekuti akaedzerwa appreciation yamamufundisi. Bati mangwanani ano ndiri kuti kona. Mangwanani ano ndiri kuti be focused. Focus on Jesus Christ, the author and finisher of our faith. Muzita raJesu, hallelujah. Mwari ngavatibatsire. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Usafocusa on minor things. Angaticheya ati don't major on the minors. Wotoita BP. Nekuti mainingi vachinja hairstyle. Wotoita BP. Nekuti mainingi vachena kundidarika. You are focusing on the minor. Regaiti mota kana isisina focus malights. Inenge yakuratidza kusango. Pakuratidza kumberi kwauri kuenda. Sometimes tinobva pafocus. But tauya kupresence, his presence. Tiri kuti refocus. We are being refocused. Tiri kutarisa kuna mambo Jesu. Murambi nemukwaniso wokutenda muzita raJesu, hallelujah. Mwari werugare vatitire zvakanaka. Mwari werugare vatisimudzire mberi muzita raJesu, hallelujah. Presence. Regai nditaure ndakadzikama. It's something that is felt or believed. We believe in God, and God is a spirit. And when we feel the presence of God, we are feeling His spirit. Spirit sakhe uvepo hwavo unonzwika nekufina kuti Mwari vari pakati pedu. Kana Mwari vari pakati pedu, hapana nyongano, hapana godo kuti agere apo anoti ibva ndigarewo. Hallelujah. Hallelujah. Pana mumwe mufananidzo wakambopiwa kuti munhu anoinvita vanhu kumba kwake. Ainvita vanhu kumba kwake. Vanhu vamhanyira pasofa. Muridzi wesofa akatarisa. Pakupedzisira anongozoti aiwa, hamuna kukodzera kugara apa. Akakodzera ngaagara. Amen. Mwari ngavatibatsire. Mwari vatiitire zvakanaka. 2 Corinthians chapter 3 verse 17. It says, now the Lord is that spirit, and where the spirit of God is, there is liberty. Pane mweya waMwari pane kusununguka. Pane mweya waMwari pane kusununguka. Mangwanani ano unogona kunge wakasungwa. Unogona kunge wakasungwa nemweya yetsvina. Unogona kunge wakasungwa nepoverty. Unogona kunge wakasungwa nemweya wema-anti-marriage. But mangwanani ano we have got God, the spirit of God. With the liberty, with the kusununguka. Mangwanani ano ndiri kuti receive your deliverance. Receive your deliverance. Nezita raJesu. Enda ravashanda ravagauta.
muzita rajesu weNazareti Mwari werugare vatibatsire Mwari werugare vatitire zvakanaka muzita rajesu weNazareti vese vari kundinzwa mangwanani ano ndinotaura mweya wokusunungurwa ndinotaura mweya wokusunungurwa pauri papo sunungurwa nezita rajesu pauri papo sunungurwa nezita rajesu hatina kuuya kuna Bhaari takauya kuna Mwari anoita zvinhu takauya kuna Mwari anosunungura vakasungwa takauya kuna Mwari anorapa vanorwara haleluya ndiani pane zamba vafudzi vokugama ndiye Jesu zvashamisa ndiye Jesu atiri kuparisa Jesu weNazareta ngakunzwire nyasha Jesu weNazareta ngakusunungure Jesu weNazareta ngabate mupamako muzita raJesu. We are talking of His presence. Pese kwaunoenda His presence. Paunenge uchibika His presence. Paunenge uchishanda His presence. Paunenge uchiita zvaunoita His presence. Kuvana vako His presence. Kubusiness rako His presence. Muzita raJesu haleluya. Mwari werugare vatibatsire Mwari werugare vatitire zvakanaka Jesu vanoti handikusiyei muri vega ndichakutumirai mweya munyaradzwa kana tichitaura nezvepresence tiri kutaura ne3 in 1 Mwari Baba Mwari Mwanakomana naMwari Mweya Mutsvene Joel wati namazuva ekupedzisira ndichadurura zvemweya pamusoro penyama yese denda ravasanda ravagamu mangwanani ano tiri kunamatira kuti mweya waMwari ngaudururwe panzvimbo ino mweya waMwari ngaudururwe panzvimbo ino nezita raJesu haleluya Mwari ngavasvike pavanotitira zvakanaka Mwari ngavafambe nesu pese patinofamba Mwari ngavafambe nesu pese pawakagara Mwari ngavave newe rega kubviswa pane zvinongotinamira zvichiita kuti tibve pakupwinya kwaMwari muzita raJesu mangwanani ano regai nditi kana aripo anonzwa kuti inini ndinoda presence yaMwari ndinoda kuita situation yatinogomisawo zvimwe zvinhu kuti kwete this time chimbomira ufambe netsoka dzako uchienda kuno kumberi muzita raJesu weNazareti ndichisira mama vedu my president nguva ino muzita raJesu amen.
kutenda Mwari mangwananano. Sithanda ukubonga uNkulunkulu ngalekuseni. Munoziva zvinoita Mwari. Liyazokwenza uNkulunkulu. Pataironga program. Sihlela iprogram. Satani akamboti ihori kuvaisa paprogramu. Usathana wathi kati usumfaka kuprogram Unele kutaura nekunyarara. Uyakwanisa yini ukukhuluma yini? Mwari ndakuita zvekunamata. Ngathi mina senzenza ukukhuleka uNkulunkulu. Ndipe vanhu vanotaura pamusangano. uNkulunkulu nika abantu abazakhuluma emhlanganweni. Ngoba ndati kuna Amai Munemo. Ngathi kumama uMnemo. Makambovanzwa here Amai? Lake lamuzwa yini umama lo? Ndikati ini zvokubvunza vanhu no. Ngathi mina okubuza abantu hathi. Nokuti izvozvo zvinozokuita kuti uve munyama. Uyakwenza ukuthi la ube Kana enyameni. Mwari anongedzera munhu. Nxa umuntu uNkulunkulu engakhombela Mumwe umuntu. nemumwe ane zvaanogoverwa. Omnye lomunye lakho akunikwayo. Hazvina mhosva kashoti. Akulandaba umncane. Mumwe nemumwe ane revelation Omnye yake. lomunye unesambulo sakhe. Mai Zvahera, well done. Mama Zvahera wena. Siyabonga mama. Tinotenda mama. Musangano unhausi wokudelela. Umhlangano lo sokudelela. Nokuti une presence yaMwari. Ngokulo kukhona bukaJehova. Imi mauya regerai kungoita tijairira. Line libuyile lingabuyi nje njengokujwayela. Ukashedzwa pakunzi huyai. Ukuthi kungamenyezela ukuthi Umwe watova neweakness yekungomhanya. Omunye vele usujwayela Aiwa, ukugijima. presence yaMwari. Kodwa ukukhona bukaNkulunkulu. Inoda kuremekedzwa. Ikufuna ukuhlonishwa. Ukauya pano uchiti Mwari. Ungabuya lapho usithi uNkulunkulu. Nepresence iri kuparidzwa pano. Le presence echinyenzwa lapha. Zvangu zvinofanirwa kuitika. Okwami mele kwenzakale. Ini ndine zvandainamatira. Mina ndakhe ngangukhulekela. Nhasi ndatadza kuuya kupreya nemafoni. Namhlanje ngihlulekile ukubuya kuprayer ngenxa Zvokuti yamafoni. ndazorara very late. Ngoba ngiphuzile ukulala. Vasinganamate vachindifonera. Ngithe bekhuleke Vachiti tiri befonela. kuona paFacebook. Bathi siyabona kuFacebook. Makadyei mamai. Kwathiwa ladlani lina mama. Ndikandoita mutambiro wechiJudha. Ngathi ngenza ukugida kwesiJuda. Iwoyo Wena lo. ndokuti musangano ufambe. Ikuthi umhlangano uhambe. Saka imi mauya mangwananano. Line lizile lapha ekuseni. Simudzai maoko enu. Phakamisani izandla zenu. Mwari vasangane nezvinokunetsa. uNkulunkulu ahlangana lalokho okulikhathazayo. Makarita manda. Baba muzita raJesu. Rabona. Reka manda lavakashi. Tinoisa varandakadzi vauya muzivi wezvakavadzika. Sangano inawo mangwananano. Vanzwa izwi renyu. Vauya vati tinozvipira kwamuri Baba. Pavanobva panzvimbo ino Baba. La. Baba pavanobva panzvimbo ino. Fambai navo Baba. Varege kufamba vega. Gura zvakanaka. Ngarinzwike vasati vadzokera kumaguta nekumisha. Baba ndinovaisa kwamuri muzita ramambo Jesu. Amen. Tinoda kutenda Mai Zvahera. Sithanda ukubonga umama uZvahera. Nevanga vachitichera. Lo lakade sichela. Kana vari vaimbi. Nxa kungabahlabeleli. This time makambodyei chaizvo. Kanti this time lidleni. Ndofunga makanamata stereka munombotsanyaka. Kukhanya lakhuleka kakhulu. Stereka. Nokuti hazvisi zvega. Lazila kakhulu ngoba isikho Even dressing yenyu excellent. lokugqoka excellent. Excellent. Hayi kuphambili. Mwari vakuitirei zvakanaka. uNkulunkulu alenzele kuhle. Regerai ndidzorere mukana uno. Yekelani nitshele lithuba kuna sekretari vedu. kunobhala jikelele wethu. Zvatiri kuitira izvika. Esikwenzelayo vangati idhirama. abanye bengathi yidrama. Kuti vashumiri vasabve pano vainfektwa nemamaitsa. Siyenzela ukuthi kungabi kudzivirira asi Mwari ukukhasana kwemikhuhlane. Kodwa siyakwazi ukuthi uNkulunkulu uyasivikela ukudlula khona. tikazvishandisa Mwari vasiri in his presence. Singakusebenzisa uNkulunkulu engekho in his presence. Akubi lamandla.
muzita raJesu. Haleluya. Aimboita mheremhere yemufaro pamusangano wakanaka kudai so. Musangano uno malevels awo so. Umhlangano lo ngwezinga langaphezulu. Tinoda kutenda Mwari nekuti ndiMwari vakanaka. Sithanda kuba uNkulunkulu ngoNkulunkulu omuhle. Ndine zviziso zvishoma zvandinazvo pano. Ngilezaziso ezinlutshwane ngilazo lapha. Kana tapedza tinomboita 10 minutes break. Singaqeda siyenza 10 minutes break. Hatisi kuda kurasikirwa nemushumiri ari kutevera. Asifuni ukuchitha isichumayelo esibuya isikhathi. Saka takagara kudai regai ndipe zviso zvishoma zvandinazvo. Sihleli kanje manini niki izaziso. Vana mai mfundisi vekumanika land north. Omama umfundisi bemani